Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. Saka amai ava vakazotivhara mari yedu. Havana kunge vaburitsa mari. Havana kuti vakaishandisei. Saka isusu takazoenda kumurume wacho. Tikati amai Tawanda varipo here. Baba Tawanda vaingojamba jamba havana kutibudira pachena kuti mai Tawanda varipo. Saka isusu takazombofamba tichienda kumaprofita tibatsirike nekuti mari yedu yanga yakawanda. Saka takazoendawo kwatakashandirwa. Hazvina kubuda zvakanaka. Takazopiwawo nhamba dzasekuru. Tikauya kunoku tikamboenda kumaprofita nekumwewo kwatisingakwanisi kutaura mazita kwakati wandei. Asi takazosvika kupiwa nhamba dzasekuru tikauya kunoku. Ndobva sekuru vasvika pakutibatsira zvavakatibatsira. Saka tazongoona mai Tawanda nababa Tawanda vakuzouya kuno. Vakuzouya kumba kwedu. Sokumbo kana mine kwamakaenda. Munotiratidza kwamakaenda. Nekuti mai Tawanda vakungokwenya vachizviitira vachakwanisa kana kuzvicontrol. Saka ndotambotanga tichiramba chiti achizive. Seumwe wedu ataita panaye raundi tazongoti regedzai tiende nawo kwasekuru kwatakaenda. Saka tauya nawo sekuru kuti hamene kuti muchataurirana nawo kusvika papi. Nekuti isusu mari ndiyo yatinenge takatorongerawo kuvhurwa kwezvikoro, kutengerawo vana hembe dzeKrisimasi. Tivhara kudya mari yese yeraundi, yese mari yese yataivapa. Tati tikatoenda kumba kwavo tosvika baba Tawanda mai Tawanda varipo here. Vaisadaira vaivawandisa mumba. Tazoita mumwe musi watakazongoenda tisina kuvafonera. Tasvika mai Tawanda vaya varipo takuti asikana ko Maria maita sei. Maria yaya taikandirana raundi. Taikandirana raundi tiri 5. Vamwe vedu 3 havana kukwanisa kuuya nekuti vakati tinorarama muchitendero hatikwanisi kuenda kwamakaenda. Saka isina kuti nekurwadza kwatakaita nemari yedu yakangova tikati aiwaregedza tiye kuno kwasekuru. Saka sekuru ndo vanhu vachona ivava.
saka vanokwanisa kutsanangurira vanokupanda vazukuru venyu ichokwadi kuti vazukuru novaziva vangauya kwamura vazukuru ava ndovaziva vakauya mandini mukati medairamo ndakavapa zvokavapa zvino ndavapa zvandikavapa ndakati munoyanana mayanana kusvika makwati enyu kana adzoka ndokusunungurirai munhu wenyu mwanzwisisa nhauye ndoda kunzwa nhauye kuti tauye nemunhu wedu asi atipa mari iyi ndoti tikwanise kuvasunungura wanzwisisa ine hatina chekutaura bedzi pamusoro pevana ava asi ino ndo vane chekutaura kuna sekuru kuti aiwa sekuru tagamuchidzwa mari yedu tisunungurai munhu wedu notisunungura munhu isu sekuru hatina hedu kugamuchidzwa kwatanga taita tangoti seumwe wedu sekunzwisisa kwatataita mukoma wacho nemurume wacho vauya tikati tinovaratidza asi zvekuida mari yedu tiri kutoida nekuti kushanda kunorwadza uku vana vari kuda kutoenda kuchikoro hapana hapo chavati vatitambidza mari yamakarasikirwa nayo yanga iri mari uye maitamba raundi yemari taitamba raundi $50 pamwedzi mari yedu yese yanga iri 1.250 uye taifanirwa kuzosheyana kupera kwegore musi wa30 November saka hatina kuzonge tasheyana nekuda kwamaita wanda mene kuti mari vakaisera aichengeta mari ndiani maita wanda chakaita kuti musarudzi maita wanda kuti vachengete mari isusu tinoroja ivo ndilandlord saka takangokochesa kuti hapana pavangatiza pamba pavo vachienda nemari nekuti stendi ndeyavo vakatiratidzawo mapepa emba yavo tikavachenesa tikabva tavapa mari sezvo isusu tichiroja vakafunga kuti sezvo maroja tichingotama tichienda vanogona kuzoti tinotiza nemari yavo asi muri vanhu vanga vachigara vachiwirirana mari sevanhu vakutambisa aiwa taiwirirana kuti hatina kutanga kutamba raundi iyoyi takatobvira kare tichitamba tese raundi naivo vachitendeseka zvakazongochinjawo ipapapo ndodinogwa tatamba ndiani wenyu ndovadzimai vangu ndimi baba tawanda ndibaba tawanda nyaya iri kutaurwa nanamai muneziva nyaya iyi vaiuya vari 4 but vachiuya nasingazviti nyaya iyi but ndakasvika pakuzobvunza maitawana kuti nyaya iyi musirenge ndane about 2 weeks ndichivaviga mumba vachiuya ndichitingatoziti nyaya idzi imi mai vavigirei ini ndiyangonzi vanhu vari kunditsvaga vanhu vasingazviti nyaya idzi zvinoti nyaya dzemukadzi dzevanhukadzi ndasingati ndambozipindira kuti ndiwo dzakamira asi ndaitongotizvavari kufambira ndakazosvika pakuzotovabvunza kuti ko nhai maita vanhu vari kuuya pano vari kude everyday vari kuuya vachiti tiri kutsvaga ini chiti ndeye pasi pemudhuri vakazondiudza kuti tine mari yemukando ndakazogaya asi mari yavo yese yanga yakwana ndakatarisira judhiti kuti tichindosanyana mari dzedu mari yeraundi saka pandakazoti saka mari yakafamba sei ndipo vakazonditi mari yemukando ndanganga ndakashandisa vakashandisa vega chero yakashanda ikatenga zvemumba ndinongoti mai vakashandisa saka pandakazoti koimi makazoshandisa sei musina kundiudzawo imwe azozva kuti ke zvinokwandukuenda hakuna zveshuwa ndakagara mese murume nemukadzi muri matsotsi paudzotsa hapana dhozi imibaibai maingouya muchiti hamungamboshandisawo mari mumba menyu muri musoro wemba mutodzoziva kuti yakashandisa maitawana nemusoro wemba imi mandimi baba mukaona mumba mane mudziyo mukuru handi munotobvunza kuti wabva kupi mudziyo mukaona mumba mine chikafu motaura kuti chabva kupi musina kusiya mari izvozvo hazvo ichokwadi kuti baba vanogona vanga vasingaziva asi mukadzi wenyu aitenga zvinhu muchizviona kureva kuti mukadzi wenyu itsotsi ngatipe mari yedu mari vakasvika pakuzoti mari yedu taakuida kusvika vazoita kwavaenda ini ava ndakuziva kuti nyaya idzi dzataurwa dzapfuura musoro manga vati mari yedu hatichaswiona maita wanda vakarasa mari yedu asi vakadya mari vakazongoti pakati peusiku ma12 ava ndizvichipado vanga vatoiwa kwasekuru vakadzoka vakazongotanga kuti takararara so ndobva kuti tisarisema ari muhope ndakatovhuna ndikatakumaini vaita wanda chicha kuti wanike maita wanda vakungoti ndikuvaviwa ndikutsva muviri wese handisi kunzwa zvii chiri kuitika vatombosumuka vagara pasi vakutobvisa hembe dzese ndikati chimbosumukai mundogeza pada zvingaita nani achindosumuka vachitobva undogeza vachatodzoka zvavo wese vakutorasa nyaya makusendo pandakazomuka ndichiti ndinotangira papi nozi ndanatonetsekawo semunhu
angari 1 kwakuchifonera sisi wavo ndo vakazoya musini sisi ndo pavakazoya vachitanga kuchicommunicate yavavo kuti tigotangira kusvika sisi ndivavo imi kuti muzoziva kuti nyaya iri kukodzeswa nevanhu vavaitamba navo mukando makaziva sei kuti kurwara kwavana koko kwanyaya yemukando sei musina kufungidzira kuti zvimwe apa isusu hatina kuziva kuti nyaya iyi ndeyemukando takange tazvokungofungira kungoti sezvo vanhu havamborova 2 days or 3 days 1 week vachiuya pano vamunenge pavakandifonera takabva tafambawo kumaprofita ndopatakanoudzwawo kunzi ngakuudzei chokwadi agadzirisane nevanhu akatadzira ndopandakadzoka vachita vatadzei maprofita vakati hatikwanisi kubatsira asiye ngataure chokwadi saka ndopandakazobvunzawo munin'ina wangu ndopakataura kuti sisi ndakadya mari yevamwe vangu yeraundi vamwe vacho ndevapi ndopakandiratidza vamwe vacho ndopatakaenda kune vamwe vacho patasvika tikanokumbirawo regero tikati ndonyaya yatanzwa saka tokumbirawo regero kana mune ruzivo rwezvaita mumwe wedu ari kungovaviwa ari kutsva saka vakambotanga kuti isadhizvizivi saka ndopavakazoti rega tiende kwasekuru tichitsvaga imari yetransport tiende kwasekuru kusho kunze amaita vanhu vakadzi ava munovaziva here vari kuti makapidira mari yemukano madzangu ndizvo kuti ndizvo zvinoitwa here vava vari vamwe vavo pakutandara vari kubvunzawo ndo zvazvinoitwa here kuti unodya mari yemukando yedamu tadzowo handizivi hangu asi vamwe vangu ndizvo here vasikana toda mari mukati ndizvo pasina mari ndizvo kwemimi ndizvo saka muri kunzwa sei izvozvo natambudzika mukutambudzika nei upenyu hwarima chichikuda kutambudzika vakutambudzika zvishuwa because zvose zvinobuda panguva yazvo ndongoburitsa panguva yazvo ari kutsva vaviwaini muno munopisa tadita taurirai panze munozomazvinatsobuda hamuwakumbiri here tikaendawo muno munopisa kumari saka mari yemukando iri kudiwa nhasi kuti mugone kusununguru iripo here mari hatina shuwa mari yemukando isati asi tati kutokumbira kuti vasunungurwe nekuti ndo munhu wacho anoshanda tokwanisa kudzosera mari vane shopu yavo yavanoranawo saka ndati kuti vakwanise kumbosunungurwawo vakwanise kuunganidza mari tidzosere mari ava vane shopu handei ava murume nemukadzi chokwadi ava vagoni kuenda kubasa here ava vasati vasunungurwa vachigadzira mari yobata wanda ini saka kuti vavasunungure ndoda mari yangu mwana wangu asi kutoenda kuchikoro ndoda kwamaita wanda ndimbonzwa ndichauya kwamuri ndokupai mukana kutaura imimi mamunoenda vanhu vane shopu mushopu vachamfuniropinda here munoda bhizi haina ndinachandotarisa mushopu plus kuti kutako haini ndinogona kungobuda ndatova nepondo yangu imomo yakunotavo saka kutopinda vandibvumiri ndongotambira mari yavo kumbanonzi baba mari yedu yatavaira nayo pane dambudziko aa mari yavo imimi mungade here kunotora mari mushopu muchienda kubhawa muchiza kuti mudzimai nyari kurwadziwa kana kuti muishandire saka ndisitorambidzwa kuenda mushopu bamini havakwanisi asi ari kutokumbira kuti vasekuru vatisunungurirewo hama yedu havakwanisi kutsvagawo tichakidze tidzokerwa zvakavhura yokuda futi alatiti mamurautaura ini ndaitokumbira sekuru kuti vavasunungure maita wanda ini ndiye ndichida mari yangu nekuti mwana wangu asi kutoenda kuchikoro kutoti apinde pageti ini wangu anodzidza kumba ari kuchirodzo kutoti apinde pageti kunodiwa risiti inini handina mari iyo ndiyo yandakandichiripa nayo saka mwana wangu asi kutoenda kuchikoro maita wanda ngavandipe mari yangu sekuru wovasunungura apa takutokumbirisawo zvikoni munge makutojairira chaiko kujairiro kwamunoita nekuti dai maita wanda makambotaura kuti mari inokuremerai kuichengeta ngadai makabuda pachena takagara tatsvaga umwe munhu anokwanisa kutichengetera
kana kuti davaida kuti tiyanani vasina kuti tiza vasina vavige baba dai vakabuda pachena votaura dai vasina mari yakazoda kuenda tisina kuvafonera dai tisina kuvawana mari yandoita ameno sekuru kuti vachaita sei asini mari yandoita sekuru tokumbira ruregerero kune zvakaitika tachikumbira rusununuro kubva kuvadzimai vedu kuitira kuti tikwanise kutsvaka mari sezvo tauya nechichemo mari ndokwainobva isati tikwanisi saka vadzimai ndosati kuti sununuro kune vanhu vatakashaishira iva muna hama dzenyu dzamurigona kunowana mari iyoyo mozoshanda muchidzorera mari ava vawana mari yavo kana mune shungu yekuti vane vabereki vaone kwavanobvawo kune hama neshamwari dziripo nedzimwe shamwari dzimwe dzavanozivawo neimwe shamwari dzavanoziva kana kutengesa midziyo yenyu yemumba kumba kwenyu ikoko mochiona kuti ava mavaita mavadzorerawo mari dzenyu hamungoti ndo zvakanaka here iye wacho ndiyaanotoshanda ndiye atori bredwina ndiye anojega machembere kumusha saka kumba kwavo hakuna tv kumba hakuna sofa hakuna hakuna mota hakuna kushopiri kuburitsa chika ndezvekungodaro moto yamuonesekuru mabhizinesi asumukira nauyi muzukuru kuti ndiigadzirise nauyi chekutanga vanhu vanofanira kuyanana vega vega nokuti ndisungu vamang'ai ndovanondozi kuita kuti sekuru sunungurai munhu sekuru tuda chakadaiso nokuti ivo vakaipandikira zichena indakaita zvandikaita ndinounza futi kwavari kuti ndisunungure here kana ndiregerezvo zvakadaro asi chekutanga ivo vanofanira kuyanana vega vega nokuti vanhu vakapanana mari mukuwira manzwisisa ndo nhau yandinoda kunzwa mukati mendinodari varikunzikwa zvino varidzi vemari vari kuti vari kuda mari nokuti vana havasi kuenda kuzvikoro zvina zvamira musha iri kudzokera futi kwamuri moita sei takutokumbira kuvaridzi vemari titokumbirawo kungokumbira ini ndiri kudzoka hangu kuna sekuru pamusoro isekuru seumwe wedu hedu kuti mumusunungire tinozvitenda asi tachikumbira kuti maita wanda vambotsvaga pashoma vauye napo muno mudare masekuru ndokuti muvasunungure vatipa pashoma kwete kuti mungangotanga nekuvasunungura isu vana vedu vasingaendi kuchikoro hazvingagoni sekuru kuti musunungure maita wanda hama dzacho ngadzimbonotsvaga pashoma vouya nayo muno mudare votitambudzai muchiona mokwanisa kuvasunungura vozopedzisa vakushanda mitezo yavo yaita zvakanaka isuda kuti hama dzacho dzimbotsvaga shoma yacho vouya nayo nange wakatsvaga hako 200 ndichitambura kudai here vasikana panase kutambura kutambura zvakadarika zvenyu izvozvo asi ini mari ndotoida upenyu hwavana ndo hwakakosha imi muvenyu vari kuenda Wewe munojaira chimbosiwa imakadaro inobuda zvinobva zvavavisa tatambure saida kuti mutivhunziro sekuru kuti ipapo vanoenderana napo here pakuti maita wanda ngavamboya neshoma muno totambidzwa ivo vasunungura vozopedzisa inoteera yacho vaakufamba vega mutezo yanaka sekuru zvawataura mazvinzwa handiti sekuru vati ndimuchayanana nevanhu vamakagadzira handiti kuti ndisunungure ndokungwemi mabvuma kuti sunungure kana vasina kubvuma nodzoka zvake aiwa pari zvino ngavambodzokera zvavo pasina mari wainayo tinotenda vambodzokera avazvanzika ino zvakadai tikadzokerawo here tondogara sei kudzimba mudzimai vachirwadziwa tatatiwo tondofana kutsvaga asi tasununurwa isu pachedu tayanana sezvo sevanhu vakanga vachimbowirirana nguva dzose inina meno umwangu nekuti kana vakufamba vakuzviitira vanotanga futi kuti wande vese vagare vakati pashoma zvekutaura muno murume wacho hana chaanotaurwa anongoti avapo ototi zi
Saka kana pasina imwe yabuda ini nangu hatikwanisi kuti sekuru wavasunungura unesa. nekuti mangwana muchati wanda futi maita wanda nemurume wenyu sisi wenyu vanenge vaenda tinoita kubatsirana kutsvaga chingonobatsirana naye ngouya togoona mukana iwana nhasi mangwana todzoka zvinonzi kurundonawo nhau iripo ngavayanani ava vachitsvaga mari ndokwanisa kusunungura mbuza ndikasunga pamberi pokuvhara namari kwavakaitana ndo mari vanosununguka havo vorunga ravanorunga kudzoka mukati medare ndovasunungura sekurata wachenda munoyanana zvamatema vakazvidzwa zvamuri kuda kuti vagosunungura so something vazvidzwa saka vatodare raperera pano munozouya kana mauya nemari yamunemisho imi kana mauya ndimunosoina sekuru atapuwa 300 imiwo vari kunotsvaga muchanotsvaga muchikuende kuti tangonzi tive ne200 vanotsvagawo mari iri nani nekuta kuti hana dzivava dzigone hai musi tasingachafunga here kuti tipanane kumana kwatinogara taichifunga kuti iuye pano kuna sekuru vachipire panoskupira sekuru tapuwa mari yedu ivo vasunungurai vachitsvaga imwe ndimune mangara ndo zvataura sekuru aiwa tinotenda Sly Media TV, building bridges.